Yes. Yeah. Driver angachibhoko nerori rake trazoluza mabhireki here mukuda kubuda murodhi ndopaanorowa mhonzi nemwana achibva afira pasipoti mhonzi waendeswa kuhospital. Sad story. Driver uyu werori uyu ane problem. Kana vanhu vasvika kuzofa ngavafe wega handiti toita tidriver malicense vanhu murodhi vanhu ngavaiti vachitora malicense pakudriver because hey torasikirwa neupenyu hwakawanda vanhu vari kufa but hey this is wrong, totally wrong. Yeah?